kuti Peter akamboda kuurawa, kereke ikanamata, Peter akabuda mujeri. But mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter, but Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James, but handizoti sei church isina kuita prayer. Ndopandakaona kuti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane ma-issues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane ine hama. But ukataura yako vanoita sengu havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti church pakabatwa James yanga iriko. But James akasvika pakudamburwa musoro church iriko. Board harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa. Vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, board rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting. Tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Ameno ndiri kunzwika here church iyi yekusarudzana inourayisa vamwe. Iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe moyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyangu akanaka, but church yandiri inenge inondisarudzawo. Nokuti kana dzangu dzabatwa, panoita sengu havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani. Hamuna kuinzwa here. As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo kuchechi panyika hakusi kudenga. Vanhu vane ma-favorites ufunge. Kuno kuti kana wawo asimuka Peter kana abatwa, ndo pavanomira. Wawo kana akuparidza, even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wawo. Chechi ina James wayo, ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naye. Ndofunga kuti He was in prison, and the Lord made him successful in whatever he was doing. As a prisoner, he was successful. Sandopanaita mvunzo to what is success? What is achievement? What is success? Nokuti tine ma-standards atinotaura sevanhu. Kuti ukaachiva zvakati ukaita zvakati muupenyu wa successful. Iri shoko rati, he was in prison. Because the Lord was with him, he was successful. So what is success? Why? Tirurama life in a competition. Yekuti ineka kukompare nekuona tana ningi vakaite vakachiva zvipi. Saka we are so successful. Ukazi in prison. But the prison was not in him. Aiva mujere, but jere ranga rabviswa mari. Anga aine a lifestyle of a jailer. Iye ari mujeri, asina lifestyle yemusungwa. Blessing kana kuti success inogona kutova muupenyu hwako. Utotadza kuinotisa kana kuzviona. Nekuda kwekuti une zvaunocompare, une zvaunonzwa vanhu vachitaura. Kana wadai muupenyu wasimuka. Kana wadai muupenyu Mwari akuwanira nyasha. Kana wadai uri muupenyu Mwari vanenge vakuitira favor. There was a time and I minister per street. Tichitaura sermon yandakatotiwo futi, what is success? Ndakandabva pakutsanangura what is a blessing. Nekuda kwekuti Jacob achibva kumba kwaLabhani akabva aine mhuri, akabva aine mombe, aine makwai, aine zvipfuyo zvakawanda. Asi paakasangana nemutumwa akati handikusiyei kusvika mandiropafadza. So ndaita mvunzo wekuti what is a blessing? Nokuti kana mumwe munhu achichemera kuropafadzwa, izo Bible richiti anga ayambutsa mhuri yake, makwai, mombe, zvipfuyo zvese, asara ega anosangana nemutumwa oti handikusiyei kusvika mandiropafadza. So panoda kuti tive deeper in understanding kuti what is a blessing. Ndaifunidza kuti munhu akava nemhuri yakakura, akava nemaresources, akava nemombe, akava nezvipfuwo, akava achieva. But Jacob wakasvika pakudiscover kuti chinonzi success zvichida muupenyu hwangu hachimo. People of God, hear me very well. Pane patanyarara tikatadza kutenda Mwari nekurumbidza Mwari. Nekuda kwekuti tinoona nekukompare zviri mune vamwe muupenyu. Toona sekunge Mwari hana zvaari kuita matiri, hatina nyasha dziri pati. Kurudzirana nababa.
kana uchikwanisa wako, learn to spoil your own kids. Mwana wako aseti surprise na pizza, ngazvijaire kumba kwawo, aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nokuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka, varegere kujuutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu umuvhu chake, obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys izvi zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaitse. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera na Eve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya, akaonekwa naPastor Snake wanoenda kulati. Mukadzi akati uzouya guta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo, kona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Mukadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetei kutengera wako. Kunyika kune drama chaiyo. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza, iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako. But achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwechina nemasystem. So munguva dzese mukuoma nekunetsa kwazvo, time and chance are given to all. Mukuoma kwakaita zvinhu nemapandemic ari kuya nezvinhu, iti Mwari ndipewo mese mweya yekuona mukana wangu. Zvinhu hazvinake nokuti zvanaka, zvinhu zvinonaka nokuti una Mwari anozvinatsa at any time. Zvinhu hazvinake nokuti zvakanaka, zvinhu zvinokunakira kana uri muna Mwari akanaka. Unoziva kuti munhu akaitira favor hana ndipenina. Aimuprovoka kuti asikana kana takayapa arume atina kuyazotandara munhu ngaabereke. Muda kukamfotana ibaba. Eukana ndiani problem murume wacho anota more than 10 cents to you. Do not worry. I have a reason to worry. Kana vamwe vachibereka pano koyangu nyaya Mwari vaitadze. Usaiswe mcomfort zone nenyaya dzinogonekwa naMwari uyu. Don't worry. Chikuru kufemereka kauko. Chikuru kudya. Kudya kuri kudyika, but zvinhu zvinovaka miviri reshe. Ndinoti pane kumwe kurwara kwokuti ukazoenda kuna chiremba haupiwe mushonga, unoudzwa chikafu chekudya. Unononyorerwa chikafu, try my carrots, try my grapes. Problem yako hakusi kurwara, kusadya zvinovaka. Saka una problem yekusadya, uri kudya wrong type. Yozonzi no problem, chero dumbu raguta baba, chikuru kuguta, waguta nei. Bosi pane kumwe kurwara kwokuti uchanyorerwa futi chikafu kuti mapiritsi. Kurava kuti uri kuguta nezvisizvo. Ende vanhu vachitokusimbisa. Ndakati ukaona mubhucha mune nzondo raisaide kuti huku yacho yanga iriko kwete last year. This week kuna atakura miviri wese akakusira tsoka. You've what it's okay, so long life. Ilife. You want to say munhu ese zvakanaka anozvida. Let's be real. Hakuna asikade chakanaka. Settling for the less haisiyo pfungwa yako. Pressure. Save kuti wakapashika sei. Nokuti mastage atakaita unakuita nesu. But uchala kuti the hand of God is supernatural. Vakandibvisa muguru vakandisa pazvigaro. Havana kumbonditesta palevel ipakati apo. From guruwa pachigaro namachinda. Wamwe vachitaura so. Ndakazofunda ndikaenda kuOxford, ndikazoenda kuSouth Africa, ndikaenda pa40, ndikaita degree, ndikazoshanda kuembassy, kuNGO, ndikazowana mari yangu yekupeya kana ndikavaka imba iyi. Iwe unongomira woti
kwese hakuna kuendwa sikudenga kuna Mwari. Come on. Vanhu vane formula dzavakajaira. Zvavakane timu yebhora. Timu yebhora kana ichita training vanodzidzisa mastriker goesa because you win by scoring goals. That's right. But the complete truth, you can also win musina kugoesa. Enemy yazvigoesa kunonzi kuchunira. Asa uzvizive. Munotopiwa trophy musina kugoesa vazvigoesa vega. Zviriko. Hazvitrainwe asi zviriko. Aiwa hazvipractice izvozvo kuti chero matambiro amaita vanozvigoesa vega havatrust izvozvo asi mamiracles ariko. Kune timu yakapiwa trophy isina kugoesa. Ava vaida kungodzorera kuna kipa ndokubva varasisana. Hama dzangu Satani pane paanombochunira. Achitoti iwe haugohwesa hapana chinoitika. Iye ndiye anokonzera kuti urigohwe kwake. Wongoshamisa wakusimudzirwa. Nokuti paada kuita dofo ukasaita madigiri wakaita house girl, Mwari ndokubva akupa murungwane moyo nenyasha neupenyu hwako. Ndokubva akutsvagira stand ukavaka imba yakavakwa nedigiri yakavakwa uyu house girl. Kune Mwari anosvetukisa mastage. Hazviitwe neshasha zvinoitwa nenyasha. Don't look down on yourself. Kuti manje vamwe vakaenda apa, vakaenda apa. Vamwe vakupa kurarama asi panyasha takasiyana. Anobvira akambairawo. Ndakanzwa vamwe vachiti kana watenga kamuta akazova ukati shande wotopa kamari woswapa woupgrade uchisimudza uchidai. Ndonzwa vanhu vachidaro ino. Makambowanzwa vanhu vemboti kuti vanotodzana. Baba apa ndekutangira pati ukazoita kamari so unongoita swap wotopa wopinda mubenzi. Iorder dzavo. Kuna Mwari anongoti ibva uko kuGD6. Makaswapa ipi zvakabhadharwa pamuchinjikwa izvi. Isati swape card dzinongoswapwa nenyasha. Zvairire kanokupe a tip of wisdom. Mulife trusta munhu anoti ndinokuvenga anenge achirevesa. Wasingafanirwi kutrusta munhu anoti ndokuda. Nokuti vamwe vacho vanokunyudza vakakunyepera kuti vanokuda. Yakuti ndokuda inobetray kudarika I hate you handikufarire ijenyi mutoko. But ndokuda yakatakura zvakawanda. Indakazoona mubhaibheri kuti kiss is dangerous. Jesu kuti abatwe Judas akati pautodakarika kiss mumuzive. Ndobona kuti I miss your kisses. Unotengeswa. Panobatwa munhu. Kiss yakabviswa kubva kudhara ndoya uri kuchemera. Hambo ndi kiss unokiswa usingadiwe zvinoita. Wana anokisana mutauni usambonetsika zvako. Inoshanda zvakawanda kiss. Pontengeswa munhu. Unovengwa zvekuti unokiswa zvekuti unofundzwa kuti uri kudiwa. Nguva yekuti utamvura iriko. Panguva yekuti utamvura usatarisira vanhu kukubhiga nekukuremekedza. Kuvimba naMwari nekuita zvinotaura Mwari zviri padunga munhu. Mwari chavakanakira haurambe uchingoti utamvura. Pane change inofanirwa kuitika. Ndauya kuzoprofita shanduko murelationship, mubusiness. Ramba uchitrasta Mwari, ramba uchiita kuda kwaMwari. Chandinongoziva bedzi. Pachane testimony yakasiyana nemamwe. Asamfundisi kuti tisashandere ndikuti shanda uri muna Mwari mukuteerera Mwari urarame nenyasha nyange uchishanda. Nokuti salary out of grace is stress. Funga ya unotambira nemhuri yako. Dai vaipa mari ngemhuri yawo inayo zvazviri fair. Avana basa kuti une 6 unongopiwa 150 unozondova vanhu vari rafa. Ndine mwana mukoma akashaika avawedzere futi. Sweat kana isina grace is stress. Shanda but put your trust in obedience. Varume tikatuta mvura kana Jesu asina kutaura hainake ende haichinje. But kana ari Mwari ataura tikatuta mvura panguva yekututa apa unombosekwa. But kana mukuru wemutambo anwa unopigwa. Ichasvika nguva yekuremekedzwa. But pane a process of time yekumbosekwa. Nyika ngaiseke asi kudenga kuna Mwari. Usatarisire vanhu kukubhiga uchituta mvura. Bosi ichiri mvura.
katime kemvura takakararama tichiitutiswa yakashandurwa zvekuti naiwo wakapedzisira kuti saka zvaitwa naMwari mukati nai wazvano mutambo ufika kuti uri wega ka. I remember ndichitanga ndiri muranda washo mazwano nda man of God nyasha baba ayawaini kai muranda washo nevakomana vaitanga vari vandikansela so unoparidzirei paroti zvindaka zvina kurongeka vachida kutodikanzura chipo changu inoita waini ini waini ndakaionai takatuta mvura mumastreet tikatuta mvura hapana mamanza mvura ndoranzi GD6 nyowani mvura maplastic utore 50,000 unozoona kuti waini iye yakubatika but mazuva takatuta mvura taiva mabaransi pameso evanhu but izvezvi sakana zvanakawo futi vanhu vanonoke kuchinja ndakazoona kuinbox kwangu nemunhu wandisingazivi kufacebook hai handsome ndiri handsome nai ko yawaini kai usatambe newaini inotapira mani unonaka yo ndikukutaurira hai handsome 848 pesa apa hapana iripo ngo kana mvura uchiri kututa so hakuna nomba kuti continue keep it up tuta mvura why because pakashota wine and we are fetching water ndavazoencourage somebody panapa zvakataura Mwari nezviri kutaura Mwari ramba uchiita nyika haikuremekedze kana chisati chabatika but Mwari vanorespekta your faith and your trust obedience mvura iyi ikatutwa akuratidza kuti handikude samukadzi akakuchita asi kunyanyoda kwaari kuchiita ari kungopuruvhira kwaabva kuti nanchadi saka hapana need yekuti dzoka kana mufesi wachoda kunetsana naye kana mukanetsana nemufesi madha mukawirana vakadzoka but vakakuratidza kudaro kuti handikude saka zhinji kana wadyirwa bozi uko kutamba but kuno kuisaine kuti handikude uko kutamba uko hatombokudi kana achichita zvinotaura kuda mufesi ari kungopuruvhira kuti handikude saka ndokunoita na anyone saka mufesi haanetsi